Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulikeawo video rino. seWicknell vashamisa ruzhinji rweZimbabwe nekupa vatendi vevhangeri Mambo Duterere naMai Duterere maToyota Fortuner GD6 eWhite maviri matsva pamwe ne$50,000 yaMambo Duterere ne$100,000 yaMai Duterere. Muchinyorwa chemoyo wese paFacebook, Wicknell arumbidza kuimba kwavo kunyanya kuvhangeri revaApostora, achitenda simba ravanoita patsika nemagariro emuZimbabwe uye kubatana pamweya. Mukati merunyerekupe rwepasocial media rwekuti Mai naBaba Duterere vakarambana uye zvichitevera kusungwa nemhosva dzepamutemo, mhosva dzefraudi iyo yakaitwa naMai Duterere. Wicknell ataura nezvazvo achitsigira kuti vaviri ava vagadzirisane panyaya dzavo uye vadzokerane vayanane nokuda kwevana vavo uye ushumiri hwavo. Naizvozvo ndinoti makorokoto kuna amai naBaba Duterere, nyasha pamusoro penyasha. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section tichikurukura.